Dumela mahulu, the nyaya metician is back. Ndadzoka pana pamuri yeZimbabwe. Nenyaya ndinayo yava Tendai Biti vari kutaura kuti I'm the vice president of CCC and hapana kwandiri kuenda. Ndo matauriro akaitwa navabiti vachitaura kumedia painterview yavo yavaiita vakati inini zvangu hanzi NRTV ndokwavaitorwa ndo vanhu majournalist akaenda ikoko vachinotorana navabiti ndo pavabiti pakataura vachibvunzwa kamubvunzo kuti kosaka mimi muri kuitawo sei muchateerana uye zvikanzi inini handakwandiri kuenda ndingori vice president webato renhingirikini iroro. This time around ameno vanhu vanenge vanetaka vataura kuti tikaramba tichingoteerana nemukomana takambotisa tese takabva kuMDC tikadai tikanoti MDC Alliance tikadai tikanotenderera saka vanobva vangoweka mesi dzavo vakaona kuti no iganisari ndiri munhingirikini ameno anongoda kumbotrayo lake kapo since munhu aicomplaina kuti career yake yatongoma mvemba pasina kubva paakangodyiwa ndiani Makam murungu uya akamudya kwaaida kuita MP koko takabva angona kuti angonamirira ari papapa. So muri Zimbabwe ndo nyaya iri kuitika. So ameno pamwe zvichida vanenge vakateya kuti vazopinda paupresident ipapo vozotrayo lake rawo ipapo, but chokwadi chinongozikanwa muzimbabwe muno ameno, but zviri pa2 zvichida vanogona kunge vari kuziva kuti pamwe chamisa vanogona kunge angoresigna zveskillful zvezvo kuti vambogadzirisa order pamboitwa order mupati yacho ozodzoka kana kumane order. I'm not sure kuti iskillful ripi zvaro rinenge rakada kuitwa ipapapa, but vabiti varitaura kuti inini ndingori vice president wemuCCC. Ameno ndo nyaya muri Zimbabwe ndandaka kubatira. Munozviziva kuti inini sanyaya yemetician ndinoweka nyaya semets ndichingoya panapa nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako ndakachikokumbirisawo kuti usakangane kusubscribe mahara handibhadharisa, ucomment ulike ushare. Ndoramba tichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. See you in the next one.